Muri yeZimbabwe nyendo nezvemuzvarwadza inyaya inoseresa zvikuru. Ndinokumbira mutange manyora mucomment section kuti rest in peace. Zororai murugare pane avo vatisiya. Tasina tarisiro izvi tasingazvifungire kuti vachatisiya nenzira iyi. Asi kana Mwari vatonga hapana anoramba. Kufa inzira yemunhu wese, inzira inouya usina kufungira. Amai kwininge yakabuda mba ichiti ndiri kudzoka musi wakadai, ndiri kumboenda kunohodha kana ndiri kuenda kunoona vari mhiri kwemakungwa, asi ndo nzira yanenge afa nayo. Kusana watuita zvigare pano paTirari 263 kana ngo chiri munyowani iri first time yako kuti bata muzuva ranhasi. Chandinokurudzira ndechekuti usubscribe wo turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usasarire pama updates handika achidzoka no munguva inotera. Ndine yonyu munin'ina aTirari nchange nchikutsvagira nyaya dzacho. Saka ndinokumbirawo chichemo changu chekuti usubscribe. Yando ine zvemuzuva ranhasi inyaya iyo yaitika parodi iyo inobva kuBhubhi ichienda iko kuMwenezi. Kana une hama yako yanga ichienda kuMwenezi kanti ichibva kanti yanga ichienda kuMwenezi yanga ichienda kuBhubhi, nokumbirawo ubvunze kuti iri safe here kana kuti uye kuinbox tokupe video retsaona iri. Yaitika ndeyekuti gonyeti riri kunzi rakashaya mabrakes. Rashaya mabrakes riri kunzi rakadhuma mota dzakawanda, pakafa vanhu vakawanda, pakaitika accident pakaparara mota dzakawanda pachiitiko ichichi. Asi hama dzakawanda dzakazofa dzaibva muZimbabwe dzichienda kuMwenezi dzakafa, nedzaibva futi kuMwenezi dzichiuya muZimbabwe pane hama dzakafa dzakawanda. Ndokumbira kuti zvamunofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Ndokumbira kuti share this video kuhama neshamwari varida kuona video iri kana wakashinga moyo. Hama yangu ndaisa namba dzangu mucomment section, unongosvika kuWhatsApp ugwati munin'ina aTirari kana kuti mukoma aTirari, ndinokumbirawo mundipo video ndezvikuonere ndega. Tasarudza kuisa kuWhatsApp inotakaisa pano paYouTube tinovharisirwa account yedu. YouTube haidi zvinhu zvine ropa, haidi violence.